hure ranyati razodedzera kuti handina basa ndikubuda pachena richitaura naKeti Masomera richidedzera kuti rine ma-V11 rine ma-videos rine ma-pictures apa rakazvitakura. Handizi guys unoti kudii nazvo, asi iri ndo rinonzi hure. Ngotiwo Nyati akapusa mamwe ma-celebrities akawanda akatora mavidhio nehure iri asi haana kubvuma kupusiswa, asi Nyati akabvuma kupusiswa. Exactly. Thank you, Feifei. Hi, Feifei. Welcome to Mama Feifei. Iri kunzwika? Uri kunzwika face yako chero ikasauya chero wakwira nepeji rako Feifei. Uri right here Feifei? Ndiri right zvangu. Unoziva Fei ndo wakanaka, handisati ndamboona musikana akanaka seweAfrica yese. Ndosaka giri beta. Anyway, uri right here Fei, tazosangana tama enemy kana mbokuitira live. Yeah. Iri right. Wakambondituka but nhasi wafunga kuti wakuda kudurura. Mozachi, ndaida kuprotecta imba yamaInyati maona. But manje zvavakuita zvekuti ndisendera mameseji kudii. Alright Faith. Saka inini ndoda kungoti tiende straight because network ye one way inogona kuramba kuita. Iwewe unogara kupi nai Faith? Ndogara kuPretoria. Unogara kuPretoria? Yeah. Alright. First mubvunzo wangu ndokuti naNyati makadanana here kana kuti munodanana here zveshuwa? Kudanana todanana. Wakapedzisira kutaura naNyati rini? It's day before yesterday. Alright. Makasangana sei naNyati kuzoti muzotanga kudanana, makasangana kupi? Sei? Nyati aive palive yavaita magemu nana Sekuru Gudo nanani. Then Nyati pavakavhara live vaona kuti time dzaenda. Nyati akabva aenda akatono disconnecta pasara ari one akutokwidza. Akwidza kudaro ndakabva ndakwirawo ini. Pakatotanga kutaura nyaya pakatowanda vanhu totaura nyaya pai. Then Nyati akavhara live ndobva andisendera message. Andisendera message aikumbira nhamba yangu. Achikumbira nhamba yangu kudaro ndakangomupa kozi munhu wandoziva kubva kudhara, iye anondizivawo. Ndobva ndakomupa. Pandakamupa pekutanga ndakaona mameseji anga achitumira mameseji ekutondiprofile. Then ndobva tataura ndobva ndaramba ndikati handisi kubhiliva kuti ndiwe. Fona ndione kuti ndiwe. Ndobva Nyati zveshuwa akafona. Ndakamubvunza kuti uri kufona this time maNyati vari kupi? Hanyazi kuti akati vari kwaTete here kana kuti kwani. Ndobva tatotanga kutaura naNyati towirirana bho. Ndobva tajamba one day. Nyati akanditi ada kundoona. Ndobva handina anatombozvisa musoro kozi ndangoti Nyati munhu wevanhu haukamu ndozomuona. Then takataura kusvika pakusangana zveshuwa akatonditira Uber kubva Pretoria kuenda kuCarnival City Casino. Ndokwati takaenda ikoko. Taenda ikoko akasvika akatonditora bhobho. Ndobva anditora paCarnival City Casino. Ndobva taenda kuCarnival View Guest House. Taenda kuCarnival View Guest House. Takatosvika akatonobhuka, ndakatosara mumota. Zvatonobhuka ndobva ayamba anditora. Pataenda kuroom. Tadaro tatorara. Because takasvika ndobva tatombogara
patazorara dzadzatoo kuma1 ndopakasenda mainyati mameseji kumanyati vachimufonera chidii nyati achidhiclina ndobvati nyati buda pauri izvezvi ndiri panze uya tiende kumba vakatotaura kura kamwana kavo kacheche then vakabva vasena mapiki vari panze vakati nditori panze buda tiende kumba then nyati akaramba vanamubvunza kuti kwaiwewe uri kuramba haukama mukadzi wako svikanzi mainyati vane 2 months vachindinyima bonde mumba so ina handichanakirwe namainyati ndobva ndangozvinyararawo vandazvisiya zvakadaro then ndobva tarara kusvika makuseni takazobuda ipapo na10 then ndobva tadzokera Carnival City Casino kwekuyamba tatombonogara ndobva andizondiitira uber zvese izvi bamukuru anozviziva bamukuru arimo munyaya vakuru vanozviziya pakuti kudii vaikuperekedzere kana kuti maikomunicata navo vaikomunicata naiye nyati kuzoti tisvikire paCarnival View bamukuru vakasenda location vakatenda yapa zveshuwa takabva tatoenda ipapo saka manje pakaya mainyati apa bamukuru vakabva vasenda message kanzi vanhu munoda urohwa mese munoda shamu mese saka inini ndakangomubvunza nyati kuti hapana munhu wamboudza here kuti chiri panapa zvikanzi bamukuru chete ndo vanozviziva maona saka iwewe kuona kwako nyaya kuzoti izosvika kwatiri nekuzoti izosvika kuna mainyati vachizoteera kuhoteo kwamamuri yanga yaburitswa nabamukuru here kauti ndiani akaburitsa nyaya kuna mainyati vakaziva sei pahoteo pamamuri ivo vanoti kwanzi vakafonerwa nemunhu aive ipapo but indiriona kunge kunyeba because ndaazofonerwa nabamukuru vati kwanzi mainyati vari kutreka mota here pairi mainyati vakaisa mota patreka bamukuru havasivo vakanotaura here vabva vakunyepera kuti mota ine treka ndo zvandiri kutoonawo neniwo saka pandambotaura newe paya pandambotaura newe ndisati ndakuti hande kulive iwewe wati Keti namuso wakaita live uchiburitsa nyaya yandakanga ndina nyati ndaita mai mamuri kupi takatanga tiri kuCarnival City Casino pagaraji then ndobva tazobva ipapo because bamukuru vanga vakufona achiti ibva ipapo mainyati vari kuuya watoto ende vari kuuya nevanhu vavari kuuya navo here then ndobva tabva ipapo ndobva tatopinda murodhi kunge tichienda kuPretoria ndindakatozonita handisipinda kuenda kumba handonotiya Kempton Park ndobva mukoma atandisiya kuno Kempton Park. Alright. Saka pamaifamba pemesa apa pananyati. Okay, pandakaenda palive nini chii chakaitika nyati akakubvunza here ndiani aburitsa nyaya iyi? Akandibvunza ndikati ndotonzwa iwewe ini hapana munhu andakamboudza kana kudii. Then ndobva nditi hazvisina basa chero zvikabuda kozi inini ndiri kutokuda ende ndatokuroora. Hey. Alright. Nai Faith. Chimwe chinhu chandoda kubvunza ndechekuti iwewe izvezvi right now vanhu 2.8 vari panapa vakabvunza kuti Nai Faith
une proof here yekudanana kwako naNyati? Ini ndiri kuziva kuti ichokwadi because nyaya iyi ndakatoiudzwa ndine proof yangu yandinayo yandakasanganisa. Vanhu vari panapa va 2.9 vari kuona live iyi vakati nhai Faith, une proof here yaunogona kutiratidza kuti chokwadi waidanana naNyati? Unoburitsa chii chekuratidza kuti chokwadi waiburitsa naNyati, waidanana naNyati? Une mapikicha naNyati here amuri mese kuti unoti uyu Nyati uyu ndiinaye uyu? Mapicha akamadhilita ese neandaimutora akarivara ese. Chaakakwanisa akabva adhilita nechati rataitaura isusu. Chaakakwanisa kusiya ichati rabamukuru nemauber ndakaita marequest acho ekuenda kucarnival view zvese. Alright. Saka una chimwe chinhu here kana maaudio kana chi? Maaudio handina. Ndine vhuro pandakasendera bamukuru ndichivati nini udzai Nyati kuti asende mari yetransfer ndavenda kumba. Then bamukuru vakanditi okay. Vanditi okay, ndobva ndanyarara ndakadaro, mbva ndazovabvunza kuti haufa. Ndobva vasenda view once. Nyati akati iye Nyati haana mari. Hamenoti ndimai Nyati here kana kuti ndiNyati akasenda message, but zvinoratidza kuti ndina Nyati akasenda message nabamukuru. Bamukuru vangu vasingazivi ndimai Nyati vanoti. Saka wambondiudza nyaya yekuti wabhulokwa kufoni kwaNyati namai Nyati zvaitika rini izvi? Ndezvanhasi here kana kuti rini? Zvakaitika nezuro. Saka ndo zvazokubhowa kuti uzofunga kuda kudurura because musi wandakaburitsa nyaya yakanhai Faith wakamboti kunyepa Ketina anonyepa. Chazoita kuti uzobhowekana because nanzwa kuti une kubroadcast kwawaendawo neumwe munhu andiudza. Une kumwe kwawaenda ukanoita broadcast yenyaya here? Ndine kwandaienda ndikanoita broadcast. Video racho ndarikanda paaccount yangu iyo yeFacebook. Alright. Nhai Faith, musi wewe pandakaburitsa nyaya, iwewe wakabva wabudikira uchitaura kuti Ketina anonyepa ina handidanani naNyati. Wangonzi naNyati udaro here kana kuti mamabvumirana mese kuti ngatirambei nyaya iyi? But another question is, nhasi wazotsamwei zvekuti uzosvika pakuti wakuda kuya usvodurura chokwadi chese? Chii chazoitika kuti uchida kusvikotaura chokwadi wangu wamboramba kuti handidanani naNyati? Iye Nyati anga asingadi kuti vanhu vazvizive. Cause iye aiti vanhu vachazozviziva nefamba kwenguva kana aita zvakuronga iye. Zvekuroora? Alright. Saka ko nhasi pakati pamachatsa wandi pako namai Nyati ayaya atanga umwe ndiani? Ndimai Nyati vanotanga vakanditi ivo siyana nezvauri kuita. Ndobva ndatovati ko ini ndaita sei? Zvikanzi iwe ichingosiyana nezvauri kuita chete. Ndobva ndatoti hanjasi ndavasenda mameseji tatichitopindurana chichidii, ndobva vabhloka ivo. Saka kubva musi wamakanga muri kuhotera iwewe naNyati, mai Nyati vakazoziva sei kuti ndiwanga uinawo naNyati kuhotera? Ipapo kuri kunzi bamukuru ini vakandifonera vakanditi mai Nyati vaona mulaptop here. Nyati anga asina kuloga out mulaptop. Saka vaona mameseji ese andaitaura naNyati, mva vaona aitaura Nyati nabamukuru. Saka ivo plus Nyati pakanditi musendero mapiki ako ndakamusendera. Ndopa vakaona mapiki. Handizivi kuzoti pandakamushera ningiri. Kozi akandite Facebook account yako yakanzi chimba ndamutumira link. Ndopa vakaenda papeji. Ko pane nyaya futi yandinayo yekunzi account yako yeWhatsApp yakahekwa. Munhu akaheka WhatsApp yako. Munhu akaheka WhatsApp yangu munhu wandoita naye maskits.
Saka nyaya yekuyekwa foni yako haine chekuita nanyati. Kuyeka foni kwakaita ukoko. Akaona ndakafonerwa naNyati aripo ndikatobva. Iye akangoona pakanzi Nyati. Ndobva azondibvunza ndatopedza call zvikanzi wanga uchitaura nani. Ndobva ndatomurambira ndikati hapana munhu wandanditaura munhu atombori iye munhu wokufungira. Then ndopaakandiheka. Ndobva mameseji ese aimaona kubva nditange kutaura naNyati kuti ndiende ukoko zvese. Alright. Saka question yangu imwe yandoda kubvunza Faith ndeyekuti after iwewe Nyati mamuchidanana muchibvumirana kuti muri kuda kuzoroorana haachadi mukadzi ari kumunyima bonda nditi. Iwe ukauya ukaprotecta Nyati ukati inini handidanani naNyati ketina ari kunyepa. Handiti. Saka pandazokutsvaga iwewe chazoita kuti uchizobvuma kuti ndakuda kutaura nyaya yangu yese chinyi. Asotaura hako chokwadi panapa we don't judge you. Ende inini nditori kusaidi kwako zvekudaro hauna chawakambokanganisa. Ini ndakusaidi kwako nekuti mai Nyati vakanditi ndivabuditsire nyaya yavo ndobva vandikanda pasi pebhazi vakubuda vari pambendekete indikatukwa nevanhu. Saka indakusaidi kwako Nyati. Iwewe nikirikiri Faith. Saka pane mubvunzo wangu ndepekuti chii chazoita nhasi wazosvotwa here kuti wabhulokwa nenhamba yaNyati. Taure chokwadi zvako hatikujaji panapa hatijaji kubvita nesifamily. Chazokusvota iwewe kuzoti uzobvuma kuuya kwandiri munhu anga ambobuditsa nyaya yangu amboramba chii. Inyaya yekuti wabhulokwa usina kupuwa mari yetransport here kana kuti inyaya yekuti waneta nekutaurwa mumastreets. Chazoita kuti nditaure nyaya izvi ndechekuti one ndaona mai Nyati vandibloka nditi of which kutaura kwandaita nyaya izvi Nyati agara hake ndozvaaida. Nyati aida kuti uitaure. Akati ari kuda kuti nyaya iende kuvanhu Nyati. Saka munhu anga asiri kuda kuti nyaya iyi. Alright, saka Nyati kuti nyaya itaurwe anga achiitira kuti zviite sei kuti ave nepeace here kana kuti nekuti ari kukuda saka hamaindi kuti public izvizive. Aikudza ndoda kuti itaurwe aitaura achiti chii? Nyati kundida anondida. Ndikunyeba. Iwe unomuda here Nyati? Ipapa hangu handikwanisi kuvapindura but as long Nyati achiziva kuti yeah. Hello. Network.